Hatiperi wacho has finally scored the deal eNyathi family yekugadzira yellow guys T-shirts musure mekunge manager vataura naye. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. So Vamatai is associated with many big brands. Vakuna na Japreza vanababa Harare vese vamunoona pastage vachibviravira mukomana anenge weka magic yake ku background vanga vambotaura zvakare Vamatai vakati ndokumbirawo kuti ndibatanidzwe nevanhu vekwaNyathi ava ndinobvumidzwa here kuita something. Tatombovapindura tikati aiwa Vamatai endai nekuseri musauye muchitaura pano pajekerere. According to the manager, if you want to do anything for the Nyathi family hazvichafaniri kupublicizwa. So Vamatai vazogona kuti vawane contract iyi mushure mekunge varatidza zvakare nyika meshini wavo wavakatenga kuChina unogona kuita kuti production yavo iite very easy. So vekwaNyathi vari kufara zvikuru, vari kutenda Mr. Hatiperi kuti production yellow guys T-shirts yatotanga. This is in connection with their Zim tour. Vari kuti kana tozosangana navo tinge tichingori yellow guys. Vari kuti ivo zvakare vari kufara kuti at least they've created employment for many people uye manager vakanyanya. So sometimes you just need manager vanenge varipo vachingokukandira ku right direction. Hatiperi wabva wangooneka akati aiwa iye wasiyana neWonderfit gang akudhila yellow guys. Hazvishamisi kuti mangwana tinomuona mukomana akapfeka sutu yenhanga yellow chaiyo guys. So vari kuti ivo thank you family and manager Dr. Barnabas Marambire. This means a lot. I am ready to work. So kutaura pari zvino t-shirts ari kutotangwa mangwana first thing in the morning vachingopinda muofisi vakomana vototanga kumanya nechinhu ichi. Guys, Mwari vakanaka. Aimboziva kuti tichazosvika pane ino nguva tichitaura zveNyathi family ichikwira manhera. Pairi kukwira guys haisi kudzika. Ndiani aizviziva pavaita content vachizorana vaseline kumeso iko zvino vakutaugwa nenyika yese vakugara patebhuru yanga ichirema kupinda. Kana Mwari vabvuma hapana anokudzikisira pasi, hapana anokurambira. Kana destiny yako yanyorwa pasi ikaiswa chidhindo nedenga. Guys, Nyathi family inodadisa. Anyway, do leave your comments on what you think. Takangomirira kuti mukomana adeliver. As we all know guys, pane bhaji randoda riya rebhuru riya rakanzi Hatiperi in God. Guys, let's share this video. Vamatai vaiona vagonditumirawo bhachi riya. Aiwa rondishandisa hope ngoshaya zvangu mari. Asi mukaona maadvert aiwa ndinoritenga munondiona ndini ndakaripfeka in God. Hatiperi.